Greetings muri Zimbabwe pachivhiti Zim HD apo patinenge tichitaura nhau dzakasiyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo nyaya tinenge tichikurukura inyaya yakasiyana nyaya iri kunetsa masirits esocial media. Naizvozvo vanhu vari kukriticize vaNelson Chamisa vachitaura kuti vaNelson Chamisa vakabva nekupi muMDC. Vazhinji maZANU-PF vanyatsonzwisisa kuti Chamisa akabuda nemubudiropi. Naizvozvo toda kuti tikudzidzisei tikuudzei list revanhu vakanga varipo patime iyoyo, tikuudzei kuti zvakafamba sei, mugoona zvekare kuti machosen one, kuti munhu anogona kubva pakufudza mombe achinoita kana mambo. Naizvozvo ndiyo nyaya toda kuuya nayo panapa. So regai tikupei list MDC payakafomwa 1999. Naizvo nyaya ndikuuya nayo panapa iri kuti Secretary General aiva Professor Osman Ncube, Deputy Secretary General Gift Chimanikire, National Treasurer Fletcher Dulini Ncube, toya Secretaries of Portfolios. Naizvozvo pambana Director of the Elections Paul Temba Nyati, Secretary Information and Publicity Leni Mojongwe uye wekunzi auraya mukadzi nebanga, Secretary for Lands paivana Tendai BT, Secretary for Legal Affairs David Kotati uye mabhuku ake, Secretary for Education Fidelis Mashu, Secretary for Labor Paulini Kwanyanya, Secretary for International Relations Sekai Harland, Secretary for Health Tichaona Mudzingwa, Secretary for Economy Affairs ndopambana Eddie Cross uyo wa Mutsvangwa, Secretary for Security Job Scala, Secretary for Organizing ESAF Mudlongwa, Secretary for Police and Research Tradi Stevenson, Secretary for Integration Remas Mukuwaza, Secretary for Transport Thokozani Kupe, National Youth Chairperson Nelson Chamisa, Women Chairperson Lucia Mativenga. Ndoma mirange zvakaita. Naizvozvo vaNelson Chamisa vakanga vari National Youth Chairperson panguva isaya zvanhu zvichiitika. Ndofunga pana mafotos atichakupai papa anoratidza zvinhu, anoratidza mafotos aya uchimaona wega ane zvakawanda zvaanotaura. Mafotos avaNelson Chamisa iwayo andiri kuisira apa ane zvakawanda zvaanotsanangura. Makangomatarisa munongoona kuti mwana akurira musangano opposition, mwana akurira musangano imomo. Hazvingashamise vanhu kuti akabva nekupi kana kuti aita mudiki kana kuti sei Osman Ncube asiri akatungamirira but hapana munhu akatizwa. Vese vanotodawo Nelson Chamisa, asi kuti kana Osman Ncube vanhu vekuti vari kudyiswa mari nemusangano. Makatarisa kana ngonzora vanhu vari kudyiswa mari neZANU-PF. Saka hazvingambokwanise kuti vanhu ivavavo vasapoti Nelson Chamisa. Vanogara veida kumutsikirira, asi kuti atsikiririke ndio zviri kunetsa, nekuti iye ndiye ane chimuti, ndiye ari kudiwa munyika yeZimbabwe kuti atungamirire. Naizvozvo zvinhu zvekuti zvinonetsa. So muri Zimbabwe, thank you for watching this video.